Happy 2026, my diaries. How are you this morning, my love? My love is muri here. Ndikumbomwa chekudetoxa this morning as we are starting 2026. Ndoda ngokutenda ini support yenyu yamakatipa 2025 yese. I just want to say shout out to all the real diaries vanomira nesu every time patinotadza vachiticorrecta, vachidai. And 2026, I hope to be a better person. We hope to be a better people tese, so that we move forward. And I hope kuti Mwari achatibatsira kuti tisiye zvakawanda. Muri kuda 2026 inoi, takatosiya vanhu vakawanda kumasure ku2025. Pane vanhu vatisina kutopinda navo 2026. Ndakatosiya vanhu vakawanda. I hope guys, mudikani, this is the time yekuti wakatosiya, start a new chapter. Wakatosiya vanhu vakawanda and wakatosiya zvinhu zvakawanda. You left a lot of habits in the 2025, zvimwe zvakatadza kuti zvikusimudze, anditi? But ndoda ngotaura neuyo akatraya 2025 zvikaramba. Kune umwe akatraya kuita ichi zvikaramba, akatraya kuita ichi zvikaramba, akabata apa zvikaramba, akadonha, handitika? Akazama kumuka, akawira futi pasi, akadonha futi, akatraya kusimuka, akawira pasi. Umwe akadhonzerwa pasi nevanhu, akazama kusimuka, akatsikirirwa musoro, akazama futi kusimuka, akatsikirirwa musoro nevanhu. Ndoda ngoti mudikani, 2026 inoyi, usaramba wakatsikirirwa pasi, usaramba wakarara. Simuka, rise up and start something. Hazvida kuti kana wakatraya chimwe chinhu last year chakaramba, ucharamba utiti, "Andakatozama ichi, chakatoramba, saka ndakudai wangu." Life karate, life makakatanwa. Simuka, stand up this year and try again. Ramba uchiramba, handitika? Ramba uchizama, ramba uchizama, because Satani aripo pakukutadzisa kuita zvimwe zvinhu, aripo pakukutsikirira kuti uite zvimwe zvinhu. And hauyi ari iye. The devil uses people, other people, some who are very much close to you and some that you don't even know, vanoda kuuya kuzama kuzokutsikirira kuti urambe uri pasi, kuti haubudiriri chete. Guys, musakangana kuti kuna vamwe vanhu vakaiswa. Vamwe venyu makafambirwa, handikakungudzin'anga uko. Vamwe venyu makafambirwa kumaprofita. Vamwe venyu mazita enyu, right now speak, mapicture enyu akaiswa mukati memabhodhoro kuti paupenyu you never do anything, kuti hausimukiri, kuti haudai. So zvimwe zvinhu, mudikani, time 2026 unoiramba. Simuka urambe, ita nharo, handika? Mwari watinonamata ndiMwari vezvenharo, handiti? Risumuka, unamata, urambe kuti, "Mwari, imi kana muri Mwari venharo, ndiri kusimuka. Zvese zvakataurwa, zvakanyorwa pamusoro pezita rangu, zviri kutaurwa pamusoro pangu, zviri mabhodhoro akaiswa zvi pamusoro peupenyu hwangu, ndakagadzikwa pasi, but ndakasimuka." Vachikugadzika pasi, simuka. Vachikugadzika pasi, rega kuramba wakavata. There is nothing wrong sometimes nekudonha, handika? Chakaipa kuramba wakarara pasi, but you stand up, unosimuka. Kana wasimuka, you try something, handika? Ramba uchizama. 2026 inoi, Mwari vanokunzwa. 2026 inoi, Mwari vakuzarure masuo. Chandoziva nchoti Mwari havaramba vakanyarara. Guys, God does not keep silent forever, hazviite. Kune avo vanovimba navo, kune avo vanomira panzvimbo, vanoramba vachidana mavari, handimaona? Muma10 days atatanga aya, handitika? Muma10 days atatanga, handiti, ndaingokumbira kuti Mwari vakusimudzire, Mwari vakurambe vanewe, Mwari vakupushe, Mwari varambe vainewe uchienda mberi wakadaro. Usarambe wakabata pasi. Ramba mweya wekuti unodzikisigwa pasi. Ramba mweya wekuremindwa past yako. Kune vanhu vakamirira kuzokureminda past yako. Kune hama dzakamira ngokuti upiko uyu arogwi akazombodai, haiwa uyu zvikazombodai. Ramba kuudzwa past yako. Your past does not define who you are today, right? Your future does. Tarisa kumberi, sumuka pasi. Past yakadhosa ichinzi past yakatopera, ndosa ichinzi ex yakatopera. Usadzosera kumasure nemweya weboyfriend yakudhara. Usadzosera kumasure nenyaya yemurume wakasiya kudhara, kana kudzosera kumasure nenyaya yemukadzi wakasiya kudhara. Simuka mudikani, uite move on. Kune vakaramba vakagara pasi because they can't move on right now. They can't stand up kuti vaite chimwe chimapenyu hwavo. Vakapedzwa mafuta nemunhu wepadhuze, angave murume, angave hama, angave mukadzi, handiona? Simuka, move. Your past is your past, let it stay there. Hakuna munhu ane right yekukuudza nezvepast yako because wakatorarama ukatopedza, and hakuna asina past yake. Simuka mudikani, ende famba. Ungogara uchirangarira shoko randataura rekuti life makwikwi. Kana life iri karate, panorohwiwa karate, panorohwa mazhaba, panorohwa maoko, panoitwa yese yese, handiwana? Pakarate uchitry kuhwina. Saka iwewo you have to win this 2026. Stand up and conquer. Simuka ukonge this 2026. Ungori munamato wangu nekushuvirai zvakanaka, guys, kuti 2026 une matendedzi atatanga. Anyway, idetox, ingori detox yandiri kumwa, garlic nemacloves nelemon nechichi, just a portion, just to detox doro randainwa nesuro, guys, because tiri kutanga 2026 on a clean slate, anditika? Tichitaura zvakare Jehovha kuti even kune vamwe vanhu vakatitadzira, let's try to forgive. They hinder our progress, they block our progress. Hatisi vanhu vanogara magrudge, hatisi vanhu vanogara muzvinhu zvepast, hatisi vanhu vanogara nezvinhu zvakaitika last year, hatisi vanhu vanogara nezvinhu zvakaitika gore rakapera. Musee we move. Handitika? Let's move, because sometimes zvinokublokera makomborero. Une rimwe zigomborero rakakumirira, so une rimwe zidhoro riri kuda kuvhurwa, so but because of takabatirira, because of tine ruvengo, because of tino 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 tine grudge, the doors are blocked. Pane papanyatsanoti kuzvaramba sei apapa? It was an easy, an open way. Kuzvaramba sei? Takabloka. Animona, we are blocking ourselves tega. Umwe ari kurwara, anamata nguva yareba kuti, "Mwari, ndiporesei," but zviri kuramba. You are blocking. Let's forgive them. Let's move. I'm not saying be friends, no. Forgive and move for your own good, for your own clean heart, for your own progress, for your own mental health, for your own spiritual growth. Forgive them and move. Handiti hatirambi takamira panzvimbo imwe chete? So madiaries, muve nezuva rakanaka and enjoy your new year. Mwari vakuitirai zvakanaka. I pray and ticharamba tichinamata kuti Mwari, mumwe nemumwe ari pano, testimony yako gore rino iri ngaichinje. Your testimony must change. Anditika? Testimony yako ngaichinje gore rino. Zvauri kuronga iwewe zvibudirire, kwete kuti zviparadzwe nemunhu, nemuvengi asina basa. Mwari vakuitirai zvakanaka and God bless you guys.